peruzo. Tikaona ukuru wa Mwari. Amen. Tikaona kubata kwa Mwari. Haleluya. Mwari ndimwari wakanaka takashumira. Tine amazhinji dzakagamuchira Jesu. Dzimwe kunyange dzisiri pano asi tirikutenda Mwari ndimwari vanoshamisa. Amen. Vamwe muchavaona pano vachazviratidzira kana nguva yakwana. Amen. Haleluya. Pana ane item yake isandabva pano. Ndoda kuti mushandise mukana iwoyu minista vangu vachigadzirira kuuya pano. Ne
10 zvavo kwekuenda maudzwa. Amen. Hallelujah. We are sowing a seed, we believe we will reap. Oh, I thank you, Lord, receive my offering. We are sowing a seed, we believe we will reap. Oh, I thank you, Lord, receive my offering. We are sowing a seed, we believe we will reap. Oh, I thank you, Lord, receive my offering. We are sowing a seed, we believe we will reap. Oh, I thank you, Lord, receive my offering. We are sowing a seed, we believe we will reap. Oh, I thank you, Lord, receive my offering. We are sowing a seed, we believe we will reap. Oh, I thank you, Lord, receive my offering. We are sowing a seed, we believe we will reap. Oh, I thank you, Lord, receive my offering. Hallelujah. Hallelujah. Kuna wangada kushanisa iko kechi 0774 064 904 0774 064 904. Wangada kushanisa one money 0717 564 942 0717 564 942. Hallelujah. Anoda kutext kufona kana kuwatsura naika unotaura nemunhu waMwari ndo vanenge vaine nhamba idzi dzakakosha kuti ugare nadzo. At the same time chero ukaita problem taura navo vanokubatsira. Amen. Ndoda kukuzivisanisana kubva pano wada kuvafonera kana kuvataudza nemessage hauzoti makadii mufundisi wonyarara ingoti makadii baba wotaura nyaya yako wogowamirira kupindurwa naika. Pane ari kundinzwa here? Pane ari kundinzwa here? Vanenge vakawandirwa vamirire munhu umwe chete. Amen. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Ndinokumbira baba kuti upafadzire zvipo zvedu. We bless your name, Jesus Christ, for all the givers. I thank you, Father, for all the givings. In the mighty name of Jesus, bless every hand that is sown a seed in giving. In the mighty name, the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndiri kunzwa pamwe pandasairira, ndiri kunzwa mweya wangu uri kutaura kuti toda kumborohwa majaifu pano. Pane akagadzirira here? Tasamura nyama, mira unzwe 1 1 1. Oh,
kila pande. Amen. Thank you, the Holy Ghost. In Christ Jesus' mighty name we praise you. Amen. Ngati Bwana ipe kugaradikana. Find yourself sitting on top of your enemy. In the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Allow me to greet you all. In the mighty name of Jesus Christ, ngoti fire. Kuna rukunzwe masikatane ngoti fire tuone. Daitira fire sinakana BP tinzwe. Ndivise umusibesa kanyanya. Ndoda kutenda Mwari kuti wakafamba na wakapusa nyama wakazima testimony hakuna anokusimudza musoro. Instead kuti tinzwe matestimony ezvanga zviri kuitika currently, in hours to come, in hours before,
Unoyazoona kuti hakuna akangwara pakati pevandakaenda nawo kumasvika dai ndakaenda newe pamwe ungadai une testimony chiriwe. Uzvanomirira kuti pamwe pasta vachavazotipa chisiya zvakadaro, pamwe vapasta vachandikumbira kuti ndipe testimony, hazvina handidaro. And I don't want to hear about it anymore because ukafamba nevakapusa unoita BP. Saka zvese izvi hapana kana munhu wana akaona chakanaka chekuti anotadza kupupura naye Brian mwanangu wabva wapusa usvika pakadai. Ndizvere naye Princess mwanangu wabva wanyatsopusa zvekusvika pakupererwa. Alright, regai titende Mwari. Ndinodzidzisa kuti munhu azive kuti kana aona chakanaka kwaaswera kungongaudze vamwe zvaitika. Basa rangu kuzopolishawo feedback, kwete kuti ndaenda nemi taita zvataita ngodzoka nemi mangopusa-pusa. Vareve maone kupusa-pusa kwavo vari vaita. Chirega ndichikupai wanani testimony chaiyo yechokwadi. Fanosimuka sanda kutaura. Simuka zvako. Simudzwa ndikutoti pamwe ndiye akati Mwari wacho. Chenda pamaiki unotora. Saka chimaiki hadzizena muguno. Shanda neimwe. Tipo testimony chidzi mwanangu. Mupewo vhulo miri nani. Gadzirisai. Ndotenda Mwari nezvatakasangana nadzo kwatakaendawo. Yes, kana makamupa imwe recordless. Tora iyo. Kushandisa iyo time chikasika. Amen. Patakaenda takaona ukuru hwaMwari. Amen. Tikutenda Mwari kuti patakabva kunoku kwataenda taisa kuziva, asi takafamba zvakanaka, tikanoonawo zvatasingazive, tikanodzidziswa, tikadzoka tauziva zvimwe zvimwe. Amen. Kuti varamba tichishandisa pasta vedu kuti tirambe chiona nzvimbo nekuona zvinhu zvakawanda nekudzidza zvinhu zvakawanda. Amen. Ndiri kufara nekuti kwatabva uka ndosaka maona kana kunonoka taita kunonoka tachida kuramba tiri ikoko. Amen. Ndiri kufara nekutenda Mwari kuti takaona kubata kwaMwari, takafambawo zvakanaka, takaonawo zvakawanda, vanhu vakatendeuka vaunamata Mwari. Amen. Saka ndiri kutenda Mwari naizvozvo. Regachika Pastor Brian kwa murega watooni tawanjasa. Awanshone yatotaura. Awanotaura sapasa. That is Fire. Ainoda kutenda Mwari. Amen. Takaona kubata kwa Mwari. Amen. Vanhu vaiuya kuna Jesu zvatisatamboona. Amen. Sepanonzi kwaJona paipai kuchikafu, vanhu vaingouya so. Amen. Takaona Mwari. Amen. Wow. Toda kuvatenda Mwari ava vari kuita zvinoshamisa. Nyangwe kwauri wewe handiri kutenda kuti handigona kuzvitsanangura, but Mwari akaita zvinoshamisa. Ndosaka achinzi ndiMwari zuro nhasi nekusingaperi. Tiri kungoona mabasa ake makuru. Amen. Takaona vanhu vazhinji, vamwe vaitoti kutoda all night chaivo, vozi vanga vanakidzwa. Kune vanotamba zvavo, aiwa makumbo achiri kurwadzaya, takanyatsojamba mudenga chaivo.
Amen. Toda kutenda Mwari. Toda kutenda Mwari. Amen. Toda kutenda mfundisi wedu nyashangazi wanzwe baba. Mwari wakuropafadze, wakusimudzire. Amen. Ndikuimba igore changotanga iri. Gore rino tichaona zvakawanda. Amen. Toda kutenda takadzidza zvakawanda. Muchazvionera Mwari wachambozviratidza. Amen. Shout fire. Fire. Tinotenda. Ngachingoti amen masikati ano. Kana kuna kufara ngangoti amen. Mwari kudenga kuropafadze zvikuru. Ndiri kutenda kuti taita problem yevarume vanogona kuchuna pakusangaiti ndikudzidzisei osindakange ndisipo. This is the result. Takange tisipo isusu chaona kuti pachagara pachitaunge pasina vanhu pachechi. As many as we are, no matter a woman or a man, please come each and every Saturday. Patinoita mapractice live nepatino matrainings. Even kubatwa kwemamaiki anaya unotozvona zvinoda kudzidzwa. Umwe akaibata akadai akatanga kuti amen. Unozviona wega kuti zvasiyana. Saka we need to teach you. Tiri kokoko kwatinodzidzisa kuti even izvi zvichunike zvakanaka, tibuditse sounds, tigadzire chimwe chinhu chekuti nyangwe ndisipo chitouko ini panapa tinonzwa kuti aiwa ndiri muchechi yandopinda mazuva ese. And this is not the church yandopinda mazuva ese because apa standard yadzikiswa. Naira, well, thank you God for you. I want to also welcome those who came for the first time. Can I see your hands rising? While we are asking for the first time. This is the Lord God. This is the Lord. This is the Lord. This is the Lord. Atanga kupinda munonasi. Tichinamatanawo. Sikatifarere. Abashoma rekariwa mfunza ndezoti ndamai ani. Ndezoti ndivani. Kusaba ndikuona unge vane chekuita namachikumadzi. Redetivanzi. Hallelujah. Yes, Baba. Let's go Baba Nyawenya. Related na machikumadzi sama. Ndambuya lemungu. Wena mawaikambuya lemungu masikatani. Ngatinoti amen. Garage ipasa kana uri garage chasuita zvimwe. Amai ani. Amen. Yes, Baba. Fire. Avatuya vachikuziva kuti fire mutara. Varema kuti vanenge vari right ndika wekuirana navavo ingodaidzira kuti fire. Taurai tidzwenye mama. Kana wasvika panzvimbo unoita zvipo. Wow. Ini tinonzi Mai Masaka. Ndakakopa mukoma wachakati. Mai Masaka is in the house. Celebrate Jesus Christ. Adoration pasitayo. Bali ngatingofara. Naiga. Ngowapasira Mwari padhuze nawe ngotikwasira iwo. That's my greetings. Ngowapasai. Wonderful. Church kwakanakira kuti no social distance anymore. Because we are the children of God, anointed of the Holy Ghost. The Holy Ghost that destroys every virus is special of COVID. COVID is powerless before the people who enters the house of God with thanksgiving and praises. Amen. In the mighty name of Jesus, he got fire. Kuna rufara ili masikatano ndiyasomuona mti yaka maungo mudenga. Masikati ano help me to greet my wife after a long time. Wow, sina mama wangu anaenda kufarira hivi. Nasikia ipano. Dali sio tumagada ubinetsa mama waninga walipo. Imbotore titsi. Ingoti fire.
muzita raJesu, amen. Kwasairega tingotenda Mwari message manje. Wow, regedzai titende Mwari. Ndina chakacha na baba chakacha. Na mai chakacha amen. Amai chakacha wasindetu. Wow, chakacha basi. Tinongofara zvakadaro. Tauro shamari panofarwa. Alright, ndakakanga kuti keyboard aipe inogonekwa navakomana ava. Yaina ndakaziva ndakavapa iyo white takasara neyedu chaiyo. Saka kune shamari dzedu dzavangoti tipewo keyboard yangu, ndakati okay, ngatimbopai tione mutipe mari dzacho titenge dzimwe mic. Saka ndo watakapa imwe keyboard yedu inogonekwa navakomana ava. Samuri kuna zvikuvanetsa iyo white very complex. Inoda kutoti unogara pasi nayo kusvika wauyanzvinzwisisa kuridza vanoridza zvimwewo but kwete iyi iri very complex. Saka kana kune mwana azoridzawo ngapoti achiuya kuzotibatsira chizomupa idzi end of chipesi pamuchadzidzira ini achienda kukone makabata keyboard imwe iyaiye munozopusa ndoda kuti mutsvage munge muchishanda newhite iyoyi kunyange isina maspika. Ndine mamwe macomputers ekuti tikaisa apo nepapo apo tinorira tinobva taita tumaexternal speakers zviro zvabuda zvakanaka. Ngatiti amen. Uchandaka manje inachotokwazisai bhosi tokwazisani regedze munhu. Regedzai ndifare kuti nhasi tine vakuru vekubulawayo. Amachimadzvangu titanzi pamakaenda kubulawayo makadzoka makutaura chiNdebele. Zvino this time ndanyatsouya nevanovagara nacho chiNdebele chacho kuti inini vanenge vachitaura nechiNdebele ini ndichiinterpreta. Nhasi panapa manje sokana ndikada nekwatinova Mwari kana vakati ugadzirira Jesu neingoti amen ikwiropa ndizvo here. Kune classmate yangu iri muno yandaona ende nhasi ndiri kufara kuti Mwari vakanaka but sandaenda ikoko rega ndisidze Pastor B zvakandova ndichikwazisa Pastor Busy Ndinda. Welcome him in Mashina Rebisa for Jesus Christ. Celebrate Jesus and say fire! Pasi munhu waMwari tiri kutenda Mwari is the youth pastor in our church yese no youth pastor vedu kwese tine zvimadepartments vanoda kudzwa nezveyouth. We shall hear more from him and we are going to have more things this year that we're expecting is going to plan for us, especially tichiri vadiki. Muvanguadze vana vafundisi vanhu vava vanoda kuticha iri. Ndona umwe wacho vaive matestimony vasati vasvika pano ngosvika pano vapusa kudhara. Nai princess of watadza kupedzisa here pako paya. Mouya toni fanomira. Vanenge vachitestify kuchana kusachiri zvinhu. Alright, ndinoda kutenda Mwari. Mbuya mutamiri vari muno. Ndo classmate yangu nanchatsoona kuti takadzidza pamwe chete. Namaitsino washo vari muno mwana wavo. Ungafarira vana vedu ava. Mbuya mutamiri mwana wangu andakaberekwa nevhangeri pamakamba. Unotoona semwana mudiki ndakura. Tapezera. Ngatiti amen and amen. Regedzai nditende Mwari kuti manje so unenge wamunemwe atmosphere. There's going to be an atmosphere of wonders. Ndine testimony imwe yandakaona tina Pastor B kunonzi
Banget. Tikabva kunzvimbo yeTantini tikaenda muBanget town. Vanhu vanzwa kuti kune varume vana Mwari vari kuparidza vhangeri. Tikati yes, tina mari, hatina madhimoni, hatina kana dzungu, tine mweya mutsvene. Iwo mudhara usanetsikane nezviri kunetsa izvi. Hande isusu ikoko. Patakaendako tikaona kune mukadzi aidonzwa mutsipa, chiri kudonzerwa uko ndikadonzerwa uko ndikadonzerwa uko, akangoshinura akastika. Usati wamboona munhu akastika iyo. Zodzi chikuda kudai. Ndaingomubvunza ndiri pafoni, ava ndovaitoto vakamutarisa, ina ndiri pafoni zvako. Sezvamunoziva kuti ina handisi serious panyaya yekutarisa murwere, kutarisa kuna Jesu. Handisi serious pakutarisa murwere kuti wakakura sei. I know how big is our Jesus. Takanamata madhimoni emakonzo akabuda, madhimoni meno enyoka akadamburwa, madhimoni mamwe aida kumura neusiku ihwo akavharwa pasi. Munhu uyo aambenga rikanzira aiti weMDC revanowezana vanzi wechi hangari weMDC iko kwakatowina zvemutsindo anotozikanwa enda tori honorable avo. Zvino akave honorable asangana nemahonorable ana Jesu. Vanoziva nyaya yemahonorable ingoti I'm the honorable. I'm highly honored. Yes. Saka, over to you, sister. Ndakaona ukuru hwaMwari takafamba tichiparidzira vanhu. Amen. Vanhu vaitendeuka ndichiti amen. Takafamba naMwari. Amen. Ndangotenda nenguva inoi takafara uye Natsotaura zvese zvako. Natsotaura zvese. tiri kuno kumufundisi vakataura kuti muchadya zvikafu vangu muchakusvika navati handichada. Amen. Ine ndakazviona. Amen. Sakadya hama dzangu kana vanhu muchinzi uyai kupractice yepraise and worship munofanira kuuya. Amen. Muchiimbira Mwari zviri kumberi kwahama dzangu mamuzvizive. Amen. Mufundisi vanogara vachiprofita vachiti muchaona zvakawanda kumberi uku. Amen. Ndongotenda neizvozvo. Amen. Nyama uchikavari varutsa vatosiya imwe yakaungana vakati yamunhu wafundisa achanzwa kudai. Ndakati ukaona waitawo munyama usafambawo nevanonamata unoswera wakungodya vheji setsuro. Toda kubvisa mweya wokudya mavheji setsuro, tobvisa mweya wokunyatsodya zvaunoda. Tenda Mwari ungoti amen masikati ano. I want to invite a man from Lawayo to come and share the goodness. Receive him wholeheartedly. I believe there's something that God has prepared for you through him. In the mighty name of Jesus. Kuna rufare maskatano. Kuna rufare maskatano. Saka regedzai ndi vakamushire pano vafambe vauye muzita raJesu Kristu. Tameremere tizwe. Hallelujah, hallelujah. Vangani vari kufara. Hallelujah. Zvimboita kuti yaka madhimoni arwadziwe masikati ano. Shout fire! Power in the name of Jesus. Ascension in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Pakapatinzi matestimony kune vanhu vakaenda kwazvimba kumazvikadei. Amen. Ndaitarisira Sister Princess and Sister Aleta kuti vachasunga kuti takaenda na Pastor Magodi na Pastor B. There was a man akakabata pamubhedha. Amen. Mimi takasunga chinzi
haasi kugona kudya. Amen. Zviri kunzi aize akadya ari kungodya achindobuditsa. Amen. Yes, it's April. Zvikanzi naPastor Magoti, idzi ndo nyaya dzatinorwarira handizve. Zvikanzi aiwa chokwadi. Zvikanzi murume wacho aripi. Zvikanzi aiwa akavata mumba nekuti haasi kukwanisa kumuka. Amen. Ndakaona mufundisi Magoti vakapinda vakasununguka vaine mufaro. Ndasvika mukati memba takaona murume uya akavata chokwadi. Amen. Murume yanga akavata chokwadi. Amen. Unonyatsa kuziva kuti pane munhu wakambona munhu anorwara here. Hausati wambona munhu anorwara here. Munhu anorwara anenge asina skin, anenge aina mabhonzo. Amen. Murume uyu hanzi akatanga kurwara from which month? April. Which year? Last year, 2021. 2021. Amen. Ndo pakatanga kurwara murume last year April. Amen. Up to now anga akavata. Hallelujah. Zvikanzi namufundisi Magoti amufundisi ngatipinde. Mufundisi Magoti vakapinda vakalesa. Vana princess vakatanga vari kumasure vachinoita zvekusikisa kuda kupinda mukati. Vakati vapinda ndakangoona vachingotarisana vachiona murume akavata. Hallelujah. Yes. Ndo patasvika tikanamata. Hallelujah. Tanamata. Zvikanzi namufundisi Magoti sungai baba. Muchanoswera maakufamba maakufara-fara. Hallelujah. Chinzwa chishamiso chiripo. Murume akabuda kunogara nesu panze kuita nesu nyaya. Hallelujah. Achisimaira. Uchinasa kuita mufaro uri kudzokera pana baba. Hallelujah. Hallelujah. Kwatakaenda hama dzinodiwa takaona Mwari. Hallelujah. Yamanzwa testimony yataura mufundisi Magoti. Amai vakanga vachichema misoja isangana nemadziwa. Amen. Nokurwadziwa vasingagoni kana kusimuka. Hallelujah. But takati taakubuda amai ndo vakatiperekedza kumota. Hallelujah. Kusvika nesimota tikadzikisa mawindo tikatanga kuita nawo nyaya. Hallelujah. But takasvika amai vasingakwanisi kana kusimuka vachingochema misodzi. Hallelujah. Mwari wakanaka mukati muupenyu hwavamwe vanhu. Hallelujah. Yes. Our testimony tinokuencourage. Hallelujah. Kuti hapana situation yaunofunga kuti haikwanisike naMwari. Hallelujah. Oh yes. Amen. Masikati anodoti tibate mabhaibheri edu tivhure magwaro edu kubva kuna Genesis chapter number 1. Genesis chapter number 1. Hallelujah. Oh yes. Sangana inesu patino nyengete bana patino nyengete bana patino nyengete bana patino nyengete sangamaze patino nyengete Ndichaverenga zita ra Jesu from ndichaverenga 26 chete. Hallelujah. Ndichaverenga 26 chete. Genesis chapter number 1 verse 26. Yes. And God said, let us make man in our image,
after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over the cattle, and over the earth, over every creeping thing that creepeth upon the earth. Hallelujah. Hallelujah. Mungu wa Mwari ndakutenda. Hallelujah. Amai ndakutenda inokuwaregedza kuti tipinde kunotsvaga makwai. Hallelujah. Ina ndokunyepera indakadzidza zvakawanda from this man tiri kumasvikade. Hallelujah. Takati chifara ndofunga mukaona vane matama izvezvezvo kwavakauya kumasvikade vanga vaine shaya dzakadivire mukati but masvika izvezvizvo. Hallelujah. Ngatimuone mawakomsera Jesu. Hallelujah. Masikati ano ndichataura for only 10 minutes. Hallelujah. Vanogara pasi. Hallelujah. Ndoda kuti utaure ari padhuze newe kuti nekuti takafanana naye. Hallelujah. Kana ari ku right kwako asiri kudera zvinokufadza enda ari ku left kuti nokuti takafanana naye. Hallelujah. Bible pataverengesa kubva kuna Genesis chapter number 1 verse 26. Hallelujah. Zvinonzi naMwari, let us make men in our own image. Hallelujah. And let him have what? Dominion. In every what? Vana Bible sinze maoko. Pamwe tingadaro tistori namaBhayibheri pana. Nyangwe riri mufoni hari chimbosunza hako maoko. Kana riri mufoni, mufundisi vanhu vati vandei vasina maBhayibheri. Ko vane maWhatsApp sunze maoko. Vane maWhatsApp sunze maoko. Iwe honest kana timuchechi yaMwari. Vane maWhatsApp ndisunze maoko. Sunze maoko. Okay, alright. Okay, pane zvadaona kuti vamwe vanhu vanokoshesa WhatsApp than kuisa Bible. WhatsApp dzine ma 28 megabytes handiti, but Bible I think ine 8 megabytes. 16. Thank you for this. Hallelujah. Bible ngati nokuti takafanana naye. Amen. Oh yes. Pakutanga Mwari vachisika denga nenyika vaitaura kuzvinhu. Hallelujah. Vachiti let there be what? Light. And the light was what? Was there. Zvikanzi let there be water. And the water was what? Was there. Ndobva vati vasika mhuka dzose dzikasikwa panyika. Hallelujah. Ndobva vaona pazvinhu zvose kuti chii chingakwanisa kutungamirira zvinhu izvi. Hallelujah. Ndobva vati let us make in our own what? Image. Hallelujah. Zvikanzi ngatisike munhu nemufananidzo wani wedu. Kureva Mwari vaiti ngatisike munhu nemufananidzo wani wavo. Hallelujah. Uzari pasise neunofundisa vari kuti nokuti wakafanana naye. Ndobva vati munhu ngave nesimba pamusoro pezvinhu zvose. Hallelujah. Saka kuri kuti kana takafanana naMwari zvikanzi let the men have what? Dominion in what? In everything. Hallelujah. Vakasika gold zvakanga zviripo, mari yakanga iripo, diamond yakanga iripo, mhuka dzose dzakanga dziripo. Hallelujah. Ndobvanzi ngatichisika munhu wakafanana nesu kuti ave mutungamiriri pamusoro pezvinhu zvavakataura nevanhu. Amen. Hallelujah. Amen church. Amen. Zvikanzi ngatichisika munhu. Hallelujah. Nokuti Mwari vaitaura kumhuka dzichivapo, mvura ichivapo, munhu ndobva vasikwa nemufananidzo waMwari. Hallelujah. Oh yes. 2022 wakapinda uno ndoda kuti uve nehabit nokuti ndakafanana naye. Oh yes. Nokuti ndakafanana naye hapana chinogona kuramba. Hallelujah. Hapana pausingakwanisi kupinda nokuti wakafanana naye. Amen. Hallelujah. Unofana kuti ukasvika paboundary unotarisira kuti haikwanisiki, unobva wafunga ine mind kuti ndakafanana naye. Hallelujah.
zvinhu zvose zvaungada kutarisira panyika chose chine nzeve dzokunzwa. But kunzwa kwenzeve dzacho dzinonzwa nokuti iwe wakasarudzwa, ukasarudzwa nemufananidzo waMwari. Saka hapana chinogona kukumisa. Haleluya, haleluya. Ndosaka paunoona Jobho anoti arwara zvinonzi akapedza pfuma yose, vana vose ndobva vafa. Zvinonzi madzisawira ndobva aenda kuna Jobho, ndobva ati kuna Jobho, tuka Mwari wako nokuti vana vaparara, pfuma yapera. Haleluya. Bachinzwa Jobho anoti handituki Mwari wangu. Haleluya. Madzisawira ndinoona akaenda kuna mukadzi waJobho, ndobva asvika mukadzi waJobho zvikanzi baba, pfuma yose yapera, vana vose vapera, tukai nomwari tife. Haleluya. Tichamirei? Ndinoona Jobho anoti pakupera kwezvinhu zvose Mwari vanogona kundidzorera times. Haleluya. Patichinzwa Bhaibheri zvarinotaura, Bhaibheri rinobva rati Jobho akati handituki Mwari wangu. Haleluya. Chakaita kuti Jobho asatuka Mwari wake, aiziva kuti akasikwa nemufananidzo waMwari. Haleluya. Vanhu ndovanetsika nekuti problem yako yagarisa, watadza kuroorwa kwemakore akawanda, watadza kuora kwemakore akawanda, basa ratadza kuwanikwa kwemakore akawanda. But inzwa mwana waMwari, nditeerere mwana waAfrica, ndiri pano ndiri kuti nokuti wakasikwa nemufananidzo waMwari. Nokuti wakasikwa nemufananidzo waMwari, vanhu ndovanetsika nokutarisira vamwe pasi, vanhu ndovanetsika nekuti chirwere chagarisa, vanhu ndovanetsika nekuti hauna mari. Panichinzwa denga riripo, ariko kumusoro ndiye anotichengeta, ariko kumusoro ndiye anotiona. Hatitarisi nevanhu, but denga ndorinotiona nokuti akafanana naye. Haleluya, haleluya. Nokuti wakasikwa nemufananidzo waMwari. Haleluya. Nokuti wakasikwa nemufananidzo waMwari. Kana Mwari isipo muhomwe raida kuti nezita raJesu wandakafanana naye, kana Mwari isipo muhomwe raida nezita raJesu 2022 uno tinoda vana vanosvika malevels high dimension, vokuti kana vokwira vanoti ndokwira, kana vofugama voti ndofugama, kana vonamata voti ndonamata. Kuti vanamate nesekuti takafanana naye. Haleluya. Nokuti takafanana naye unofana kuva nehabit, nokuti kana uchifamba nenge vanhu vakati wakaima unonokaisa kuwamba muhomwe voti nokuti ndakafanana naye. Vakati wakashata unongoti vandakafanana naye ndovanoshatisa. Akati hauna mari unobvaoti vandakafanana naye ndovakanisa vane mari, but ndinovimba nokutenda nokuti ndakafanana. Haleluya. 2022 uno tinoda vanhu vanobata Bhaibheri ravo, zvinhu kana zvaoma, kana zvarwadza, woita saHana anoti mufundisi, handichina basa nezvakawanda, ndinoziva ndakafanana naye. Mufundisi, handichina basa nezvakawanda. Mari mufundisi, handichina basa nezvakawanda. Ndipeiwo makii, ndipinde in the closet, ndisvike pandinofugama, ndotanga kushimanda, ndotanga kuchinja magiya in the spirit, nokuti unoziva wakafanana naye. Haleluya. Chinzwa ndada kugara pasi ngandopedza. Vanhu ndovanetsika yekuti gore rino vandokushanyira vamwe vacho. Unosvika unoona pamwe pacho wabikawo zviraisi nemadomasi zvokuti vanonga achinokusereka. Unongotiwo makuseni masikati ozotoka kabreakfast kanenge kane panji anditi, but vamwe vakasvika vana mairowadzana vasingazivi kuti takafanana naMwari. Haleluya. Vakati vasvika vaona uchibika uchidya raisi nemadomasi, vanobva varitakura pamusoro. Instead yekuti vatakure bhaketi, vanotanga kutakura mashoko. Instead yekuti vaencourage kuti amai makafanana naMwari, kana
kuti vakafona zvikanzi ndinawo mayuthi ari kubva nawo kwamurebo, rekedzai kuva nemayuthi kubulawayo. Tikataiwa zvakanaka tasvika, munoziva vana vaimba vaitanga na 6 tichipedza na 10 dzousiku, tapedza na 10 dzousiku vosvika vobika, vapedza taivata kuma1, ndizvo vafundisi, taivata kuma1 vana vachibika. Mangwana makuseni vaimuka na 5 votanga kugadzirira kuti vanhu vageza here, mapuresi agedzwa here. Ndakabva ndava nehapi chokutoziva kuti vana vakauya vaine effort, vanoziva kuti vakafanana naMwari. Ndakugara pasi masikati ano ndauyawo semuranda waJehovha kuti 2022 unoyu usava netsika yekungochema, usava netsika yekuchemera kuvanhu, but iva netsika yekuchemera pana Mwari, nekuti wakafanana naMwari. Hakuna mumwe munhu kunze kwaMwari wakatisika anogona kunzwa kuchema kwedu. Unogona kuuya kuna Pastor B uchida $100, unogona kunzwa kuti handina, woenda kuna mufundisi Magoti ndipewo $50, woti handina, woenda kuna Bride woti ndipewo kana $10, okuti handina, woenda kuna Aleta woti ndipewo kana $2, okuti handina, but ukaenda pana Mwari woti Mwari ndakafanana nemi, unoyamuya moka here, Mwari ndioneko mangwanani yangu, handina uchakuita, handichina chokubata, ndakafanana. Vangani vari kuti gore rino eziiso maakokeni ndifanane naye. Kana uripo ingoti simukei tione. Today is the hottest day. Ingotaura paradziko pavo is the hottest day. Hatina kuuya kuno takapusa-pusa, tauya tiine moto vasikana. Taura kuti be ready kufanana naye usati wabuda pano. Mataurira akufanana naye wewe Mwari uyu. Maimbira akufanana naye Mwari uyu. Amen. Matamira akufanana naye. Kare taiwene kamoga taimba shakasha. Iwo usati wauya kuchechiwe. Kataiti kufanana na Jesu. Kamwitako. Yes, kakutifungiza zvekare. Ndinotenda Johana anotaura anoti Christ as he is, so I am. Amen. Kana kuna noda kufanana na Jesu, kanoti noda kufanana nemi masikati akadai. Mapiro ako pachechi fanana na Jesu anopa vanhu hove. Ese vachikuta fanana nonyima gore rino vachipafurire anokoswa. Vamwe zvitafu mlife mavo masikati. Izvo zvichitaura uneso, ndiri kutenda kuti gore rino breakthrough yemumwe haisi pakunamatirwa, iri pakupa kwauchaita. Jesu akapiwa panyika naMwari. God is a giver. Bible rinotaura kuti Mwari akapa nyika nokudaro. Akapa nyika nekuita sei? Nokudaro. Look, ezvinezvi enda kuChina unonzwa chiri Jesus, uende kuIsrael unonzwa chiri Yeshua HaMashiach, uende kuvarungu vanokutaura kuti Jesus Christ, uende kwandakaendako unonzwa chiti Yesu, vachitaura malanguages akasiyana. They've known him because they've given him. Iye zvino ndiri kutenda kuti now iwewe spread the good news in Murehwa. Talk to people more about Jesus. Tell your friends and your relatives. Tell them kuti iye zvino inini ndafananawo naMwari. Mapiri angu, maparitsi angu, maimbiri angu, matabiri angu, mashamwari angu ndaakuda akafananawo futi nani? naMwari. Satamene vakapusa-pusa vanoswera vachifuridza chifonja mudenga achiti wakatarisa paseri pachingoti aiwa ndoshamwari yangu ndikuone. Kana vakudzivira kafonja kakadaro munhu abve paJemsisa vaya kuna Kristu. Daitsira kuti faya masikati ano. Arikuperera ari kunzwa kuti tine faya masikati akadai. Adiyani ndiri kutsvaga vasikana nevakomana paMurehwa vaakuda kufamba nemadimensions ekuprofita. Mesiah anoti iwe shamwari iwe usati wabva pasi pemuouki ndanga ndatokuona kuti
singapanika nekudenga chaita sei chasungwa vakafanana naMwari vanosunga madhimoni vachitaura vachibva vamawisira pasi. Hakuna dhimoni repipi rinokubata wapinda pano. Hakuna mwoyo wechikamu daidzira kuti fire masikati ano. Handisi kukunzwa uri kungotaura mishana. Can I hear fire mureva masikati? Fanana naye pana pauzare nemoto. Urege kungomharwa nezvitototo nenhunzi. Magreen hamba aripo asikana. Uchibuda muno unogona kusangana nerimwe rinogona ngokumhara kuti urubva kupi wototi ndirubva kuchechi roti kupi kwacho kwandakasiya. Siyana nemagreen hamba iwayo. Asara nefire. Aisira kuti fire masikati ano. Aiwa usudaidzira fire chayo fire. Kuzvitodha mutara zvinokuita mukadzi zvisina kubvisa mari. Fire. Mweya yese inokushaisa mari. Fire. Mweya yese inokushaisa hope kuna vabata chayo uri papiro. Fire. Ingoti fire fire tinzwe. Neinoita ugare wakamudhura une murume mumba. Iyo inoda fire masikati ano. Ingoti fire. Ingoti fire fire. Chema iyoyo ngausiyane newe ndawa wakafanana naMwari. Mwari afunga usikadenga nenyika. Haana kuti ana Gabriel asati avepo. Ana Gabriel notuni ndingazvigonere zvinhu zvakaoma mazuva ano. Hana kudaro akangoti ngakuvepo ngakuvepo masikati ano ngakuvepo muchato wako. Masikati ano ngakuvepo mareji yako. Masikati ano ngakuvepo basa rako. Inzwa mwana wamai. Anambuyarai kunyeperai kuti tsuro nagudo tsuro nagudo. Asikana kwaivapo zvino masikati anesa tikushanda nengano tiri kushanda nekukrieta zviripo instantly now. Inzwa taura riri padyo pamwe is the moment and a serious moment of creating things. Tichingoti ngakuvepo ngakuvepo ngakuvepo. Saka profita life yako. What are you waiting for? Profita life yako. Ngakuvepo nezvakadai. Amen. Unganyarara ndiwe. Ungapusa ndiwe. Profita mwana wamai. Isekere profita.
Yesu. In the name of Jesus. Izwa. Lapho ikona imepe nokisa mamepe umlife makho. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Lapho ikona unana ukudira kwakho gorisa jambo ithi. Thank you, the Holy Spirit. Akuna nofapa. Tell Lord, I am not going to die. I am not going to die. Simba kunogara kunoba utinani msana chala chandiyanga ni msana kapura pafoni. Simba yadinga kunoma ndiwa rwere anovazorora. Yes. Is why we taurara pacho pakuti inini ndiri kutenga mhepo ingaibate mulife mangu. Inini ndiri kutenga mhepo ingaibate mulife mangu. Kune mhepo yekubudi kubata vamwe vanhu panapa. Thank you, Jesus. Chitike yakudai ndaona machibatwa nesimba rekubata mari sazvamboitika pamurewa. Pana kunizwa remasatani. Kenda kubasa usapusiswe nekupiwa tumasalari totuma bondi dzekuAmerica ukapiwa kasiste bondi kwekuAmerica wotopusa woti vari kubhadhara sereki. Wachinzwa? Yes. Iyoyo mari iyoyo haikwane posifesi yako iyi. Handisi kuiona yakadai ramangwana rayo. Ndiri kuona waita zvipenyu. Voita vamwe venyu vakapusa vanofurira nekuti ine mazuva ano ndichapa kuchechi. Garai tumari twenyu muone urombo hunyatsokubatai. Asi vari kupa dhisa yamirai muone zvamuzoitika. Ipapa pandinoonyatsokuudza kuti Mwari andiudza chiri 6 yesterday ndiri kwadava ndiri kumasvikadei. God was speaking achiti this time mangwana ndinenge ndakuropafadza vanhu. Kunyange ndaita pano ndauya Mwari akataura pano. Achiti enda unoropafadza even the cheerful givers. Nevese vanoti basa ringariende mberi. Patakataura tichitaura nezveNew Year's Eve. Musoteti wandakaona vazhinji vachiti gore rino nderangu. Ndakangunopinda 22 nderachaita mabasa makuru. Mabasa makuru ngaaitike kunyange business mako kunyange life yako. And the Lord is speaking something powerfully to change it, to transform lives. Vamwe vakanotanga kutransforma ipapa. Ndine mumwe akandifonera zvinondifundisi ndaenda kuSouth Africa. Ndaenda ndadainzwa neimwe hama yandakambokura nayo. Andidainza kunoita CEO company kwake. Inini ndichange ndichigana ndiri muSouth Africa. Asi ari kuenda kuGermany. After South Africa kana ndasucceeda ndichange ndakuenda kuGermany ikoko. Maybe yanenge achikonditungamira ndichiteera. On top of everything akati ndapiwa motikari. Akati motikari kweti aengesi 1. Adzimai wangu vakabva vapiwa oil. Vakapiwa pensi kuti ndekunotenga matomati. My Jesus. Kwete kwenda naye kubasa ndiyemwendesa. Vari pano. Fesi yacho ndakaisa pano mumwe angatonamatira kuti vabatwe nemamhepo. But I'm praying for them to be blessing more. Especially yourself who is here in this service. Ndowanda kuda kuzoropafadza pano. Kuda kuti ndiri kuda ropafadzo inokonzeresa kuti ndibate zvino zvambobatika. Jesus. Ropafadzo unayo. Mwari kare akatotaura kuti go and be fruitful. Be much fruit kana ukagara mandiri. Jesu akauya akati garai mandiri ini ndikogara mamuri. Anina asingagare mandiri. Zvako zvekupusa zvekupota uchiti ukapinda muchechi wombonohura wodzoka. Wodaro gore rino unofa nemukondombera. Ufire mumaropafadzo wagara muchechi. Ini ndiri kutenda this time namata Mwari uponeswe. Kune tumadhara tunoti kana twabata mari tunoti zavakadzi. Ikoto ndiri kutenda Mwari achaita tupoti turohwa tikune maziso. Kunyanya wako murume wewe. Kana wauya kuno unoda kutimira muchechi une kaBP. Pamwe mangofuta una nemurume wacho kana wauya wacho unononoka ungonzi unari kukukontrola. Mwari achida kukuropafadza. Munhu akafanana naMwari anoenda kuchechi time. Tauri ushamari kubanda tangura iwe kutopusa. Uruzhinzwa zvandikugadzirisa zvavana bati inzwa pane nyaya ndiri kuziva kuti Mwari akanditi ndiuye kuzokuropafadza. But handigone kungorimisa ropafadzo mabenzi. Azviite. Azvichaita. This time ndinotenda kuti munhu anokohwa chaakadyara. Unoda kukohwa zvani. Mubvunze kuti unoda kukohwa zvani iwewe.
zvakaita mari here izvozvo? Mubvunze kuti maitiro ako ndo zvakaita mari here izvozvi? Mapiro ako ndo mapiro anoita mari waya? Manamatiro ako ndo manamatiro anoita mari waya? Maparidziro ako ndo maparidziro anoita mari waya? Wakumaraini ukonanga chokwadi vanhu vakaenda masvikadi vakatakacha vakafarasha nevada kushamsira vanai vana kushamsira imanje vakatopa nevakaburi vamwe matombo uya nechidya chembudzi muchiva moti hatikupei asi ndiri kufara hangu. God is wonderful. Kuna rogo pafatswa panapa aya makosi simudza maoko ako zvakare pari zvava kuitika apa chatitaura. Holy Spirit, I thank you. Simudzisa maoko ako pari zvava kuitika. Expect it from Jesus Christ. Expect it from Jesus. Oh! Ngakuchivepo nemhepo iyi yamandiratidza. Ngakuchivepo nemhepo iyoyi. Let your house be filled with this wind of blessing upon your church. Increase is what I prophesy in the first place. Increase of power and favor. Yekete la kasada bahasu. Shakati pani ya kosada bahaya. Unoona kuti mumwe izvo zvarovakasa mochicha kuitika vamwe vanokosimudzwa uchinoona ukaipapa iye ketala yasata yababababa vakuti vakone mhepo nemheri dzinosimudza munhu uyu twede kukasika asanonokerwe pese paanga akatukwa ndachija every case to become a blessing ndavamwari izvi mareva makati ngakuvepo iye zvino nen'ondo akukireta ngakuvepo nebreakthrough yake ngakuvepo nemuchato wake ngaave nesimba mwana uyu ngaave nesimba rekudomineta pamurehwa ngaave nesimba rekudomineta kunyika yaachaenda ngaave nesimba rekudomineta on the top of the earth riyakararababababa because kariyatenda basadataya because shakate prayasaya. Simudzisa maoko ndiri kuona simba ramari. Ndiri kuona vamwe varume vapinda muimba ino. Ndiri kuona vamwe varume vapinda muimba ino. Varume vasinoonekwa namaziso. It is happening now as I'm speaking. Kubvira panana maichanga paita moto. Lekasotari kata rakata. Reketata rapasuteya. Ashikata rapasote. Eyakata yamasukaya kata. Shikeya masokaya prahasa. Simudzisa maoko pane kuzvaviitika. Ita uchitaura zvinhu zvacho wega. Ita uchikiriyeta wega namashoko emuromo wako. Shiudze mwoyo wako ndiri kudzidzwa. Pane zvawanga wakati zvauri kuti Mwari, zvauri kuti Mwari. Eyamasalakari yapasota. Rakaya pakasakata. Yekosakaya bahaya. Shekeya karabasakataya. Simudzisa maoko pano. Vanigani mhepo yeyofamba. Mhepo yakuda kune chieni dzinokonzeresa kuita munyama. Eyakaya paswa yakata. Yekoshkatana brahaya. Simudzisa maoko ari mumashure. Pane zvakutoitika. The Lion of Judah is walking in the midst of his church. The Lion of the tribe of Judah is walking in the midst of his church. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. The Holy Ghost. You are moving and breaking every case. You are uplifting saints and the chosen ones of the Most High. Here is the arena of the miracles of Jehovah. Eyakapa letusakataya. Garegezo manayu. Gabudire gaza tweresipa. Gaza tweremoto. Gaza tweresipa. Gaza tweremoto. Gaza saremoto. Saremoto. Simudzisa kutenda. Pane zvakuitika. It's no, there is no room to counter. The Lord is lifting you. Ayave karakaya
Jesus. Your miracle is now coming. It's now coming. It's now coming. It's now coming. Your breakthrough is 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 happening now. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Taisha munura na wenu. Duraisi bari posoro pawo. Ile ni makanduza ni wano profita cheta. Wano sarane sibare mwe ya umoto. Wano ita mabasa makuru panyiga ya Zimbabwe. They are going to be the business ladies. Wana mai wakubwa wanuguza pamwe wajinawa. Nakutenda imari. Nakutenda icheso. Oh! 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 Wana baba baba tugamiri pano sumusema wako bere wa tugamiri. Holy Ghost, I thank you. Holy Ghost, I thank you. Sara ine moto maskata gadai. Sara ine moto maskata gadai. The power is touching your lives and changing all your past. You are breaking through now. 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 This side now, Susama Ogwe. You are breaking through now. I declare Maribu Zarabatia. I declare favor to one or two. Favor to one of Shirati Zoshuteria. Favor to one of Maskata Gadai. Favor to one of Maskata Gadai. Favor to Sitara Mabo Jesu. Favor Pese Paulo Enga. Favor! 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 My God! Favor! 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 I must see a breakthrough, sir. There's the healing power in this place. She's going to pray for the what I've seen Jesus Christ healing even HIV. I know what he can do. He can do it today again. What he has done in many nations and many places, he can do it for you today. It is happening as you are standing there. Hakuna chirwere chinorarama in this condition. Hakuna chirwere chinorarama pakadai. Kune simba ra Mwari riri kubvisa vamwe chirwere. In this arena, kana mapofu anoona Jesu anofianza. Vamwe venyu vachakamira ipapo ndikuzwa nomumapora let it be now. Let it be now. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
about to touch the Lord. All of you in the mighty name of Jesus Christ. Worship song. Out of your body now, in the mighty name of Jesus Christ. Yes, healing now is manifesting. No more sickness. Leave
masikati ano. Tuone kusimza mambo ya kufasta. Wow. Kwa wale sasa. Wale chimu nyati na mama wale chimu. Let's go for a fasting. We are going for 21 days in fasting. Amen and amen. Sasa tatanga ni ule kwendo watangati kwa kule. Asimangwana indina tusingeza. Eti mulamu teta tunopeza Sunday nozoya yacho yoyo chifiri yacho. So from now onwards, without taking my routine to faster, taurari pachibao to faster. To faster chinamata. To faster chinamata ngatika iso. Zvakanaka kuti mazuva ano kunaya mvura. Zvakanaka kuti sangane pano. Ndikufunga kudaro. Zvandiri ini kushaya papo. Mazvinzwa? Handiri kukushaya ndoda kuona uchinamata. Let's make sure kuti tiri kuuya pano for fasting and praying. But masikati esetokusala tikwatenge tiri koko. Ma prayers edu yanechikuita ne fasting and prayer. Anenge achitanga pano daily zvakapedza 21 days dzekutanga koko. Tichati happy new year mushe kana tapedza 21 days. Ndenge izvozviso kuti pamunotanga zvekufasta kudai akatasaka sketi kake kaakatenga last year but one kuti kanenge kanondifita nokachikira kuti kangazodona. Zviriyo nekuti timbure nzara just 3 weeks idzodzika idzi ofazokumisira kuti timbure kusimba kuri kuchemeni kubritain marapu pabreakthrough. Ndizvo here vadikani vangu. Satuna kufasta chitaura zvakanaka. Ndakaona mumwe akatotanga nedzunga kuti patanga gore ratotanga mufundisi vanenge vasimisa kuti unofasta. Ndakufasta. Ndakazonzwa mwana ndakambotraya kufasta zvikaramba. Zvikanzi ndakatongoita 3 days ndichinamata ndichina mugomo chidai. Pazvaramba ndakavharwa nesadza. Ndakatanga kambudza ndiani. Papatotendawo zvekuitika kuchechi kwaunopinda. Kunyanya panyaya dzakadai zviri spiritual zvekufasta izvi. Unongofasta usingazivi chaunofastira unofira mahara. Apa tiri kuziisa zvatiri kuita sei zvatiri kufastira. Vangani vasina maWhatsApp tinovabatsira sei? Maybe vanenge vasiri mamurewa. Maybe vanenge vasiri vari mamurewa handina problem neyo. Unouya pano uchinamata. Ndizvoka? Every day change pamwe nguva chiconnecta PA system chivatanya tsoro service and fire. This year unotoita business woman chete ta fast. Business rako ngarere matomati mapututu. Tonongorovera sandi. Ungarovera chimusika ichi chine matoilet anomwa chirapa ichi. Unoda kusumudza kubva ipapo uende kuitawo zvemasupermarket zvekunosvika kuti vashanda chimhanya. Problem yako inokuwa ndekusazoita zvinoitwa ipapo. Pachechi pano ngapane nevakadzi vanodada nechechi yavo kuti isati ipapo kusvikira ndabata chinobatika. Nevarume varipo here gore rino? Ndivanzwe. Amen and amen. Varume vacho vasikumbodairisa nonzwa kumasheka kuchiti uko vari kwero kune varume heroko. Aiwa, varume havanyanyoningirira havana matwitter. Vane mapesi. Tikaridza pesi vanongonzo patiri dzakatwita unzwe twiriri noise. Saka kune vasikana nevakomana heroko. Vanobva achitaura iye. So ndoda kuti tifaste pano vadikani vangu. Titaure naMwari. Uve nezvako zvese zvaunoda pane vanozoda anonzi maprayer points atechinamatira daily. We are going to post them per platform yedu WhatsApp group.
kana tawapinda mugrupu redu reWhatsApp hatidi kuti uzviintroduce watora nhamba yaunoona yemunhu imomo woenda munhu kuinbox wotanga kutaura zina nebasa rese naye ndikuone sevamwe vanoziva vanopfeka masisireti akadhamba vachida kutaura zina basa. This time ndiri serious, ndine jealous newe, handidi kuti ubatwe nevanhu vanoda kukudzikisira panyaya yekunamata. Uchinzwa ka? Tunotugore redu unyatsonzwa atmosphere yataurwa yedu, unyatsonzwa atmosphere kuti indakafanana naMwari. Ende hakuna asingagone kufasta kana vari pamapiritsi. This time ndiri kukumisa. BP yacho ndikutotanga ndaimisa. Ndiri kuiburutsa nepaenda kuira napo. Iwe wofasta woita uma breakthroughs in life mako. Amen. Saka tiri kufasta tesende tichakuona maresults ekuti vamwe vakutaura matestimony emafastings. Izvo zvinhasi vatanga kufasta pano rega ndideclare uchidzokera kumba yo miracle is happening. Hamudhara vane bhachi kavafara vanofadzwa nezvoitwa naMwari wavo. Nhasi apa pandoda kuti udzidzewo kutaura naMwari wacho wega. One kushokosha mudenga kugogodza. Inzwa Matthew 7:7 inoti anokumbira anopiwa, anotsvaga anowana, anogogodza anozarurirwa. Ko anonyarara asingagogodza anoitwa sei? Asingatsvage tsvagai Jehovha achawanikwa dikani. Taura kuti tsvaga Jehovha mwana waMwari. Vazinga vasati vajoina fasting. Thank God kuti wanga usikuziva kana kuti wanga une zvinhu zvanga zviri kukubata. But this time zvese zvanga zviri kukubata taakuzvibreka. Iwe wotanga ipapa. Monday is not yet too late. Kagumbuka uchifasta vanyatsoona zvimwe zvinhu zvida kundinonokera. Unoita inonzi day night. Chingomuka wangadaro, chirara wangadaro. Wobva wazonoti wopamba kana wazonyatsonzwisisa nezvenzara kuti inenge yabuda mvura. Wobva wazongodya zvekungораramisa mweya mbichani. Kana chifasta hatiti chikafu chemakuseni ngachivepo, chemasikati ngachivepo, chemanheru ngachivepo. Ndabreka manje. Ngachive tese. Tinokuviga usati wapedza fasting nekuzvimbirwa. Ndoda kuti fasta uchinyatsotenga kuti ndikafasta ndinopindurwa naMwari. Ndizvere vadikani vangu? Una ari kutenderana neere kuti fasting iyi ndeyako? Nhasi vatotanga kutsika mureu refasting. Ndikutenda Mwari akutokuyamutsai. Pafasting iyi handisakatotaura zvandoda kutaura gore rino. Please, ndine zvizhinji. I'm loaded. Machinzwa ka? Apa ndo pane mabreakthrough enyu. Tinenge chingoti ngakuveko. Handizvo. Uchifasta nhasi unongotaura zvezvauri kuda gara wambolista kuti ngakuveko nemba yangu ine upstairs mamurewa. Ndozvimwe anongofunga kuti ndikawana katurums kekuroja. Panapapa uroja wapera. Ngakuveko newe uri landlord. Zvekunamata newe uchinzwisa tsitsi uchipengerwa nezvimahure zvakavakadzimba magamba machazhida. Ivo ndonogara pamba pamuhure vanotonyatsosiva kuti vanodetsa. Manje kumubvisei ipapo nezita raJesu iende mberi kana waita zvakanaka. Keep on fasting. Namata Mwari zvifambe. Nhamo yako ikushanyirwa zvapfuura. Naiga, if you are fasting and praying, God is going to cause the windows of heaven to be thrown open before you.
Ngoti amen. Again tunamtenda Mwari. Praise and worship yenyewe. Inenge ine power. Amenomfundisi. Rusho unasi. Todi mapema iki yacho. Daisi wa apostle wedu watakaezi wachiti hii ndio timu ya dawa kufamba nayo. Hallelujah. Sanda auto sero katsaiwe. I don't know some dynamos. Nobody was about mangari players pasi. Wani wale mangari wanobora. Ina tokuse. Wale 11 wanotamba ground kaptamba. But awani pasiri 11 chete kune vamwe 20 wale vari kana kuti 22 kana 36 kana 40 something. Vese vachimbotambana vachimbogwesana rega. Kuchizooneka kuti iyi ndio ine yedu iyi. Wozobva ipapo woenda kunotamba nema-opponents. Saka ndozvimwe zvatikutoita kuti pano pamurehwa ana amajoinayo presentation. Ana amajoinawo zvinhu izvi. Avo ndoda kutoita mabaishe vabva vatomira ipapa vakasati chatonyatsoita tichitaura navo kusvika zvakanaka. Ine ndinotonzwa kuti vanochiona saundi zvinenge zviri nayo. Varevemaoko masikatatu. Kune vamwe bosi ndinyamutumbu tichaendesa PA system manje sionaiga. Ndoda kuti kunyamutumbu kana kuti macheke kuendo vamwe vanoenda naBishop changa chavi kunyamutumbu ava. Tonoona kuti ikoko vachumirwa zvinhu zvavo zvaita sei zvafamba zvakanaka. Magetsere kuti maisa generate tasati tipasekera. Saka tichaita kuti zvifambe zvakanaka. Ndikuda vanotifundisi takuda kutoita zvinoenda mberi. Wose tinoenda mberi vamwe vachikomira zvichizve vanhu vakawanda ndakauya nezuro. Nyangwe wauya nhasi, nyangwe uchauya mangwana, nyangwe uchauya lini, ibva wagara wauya uchiratidza kuti zvinoita. Regai ndisimudze mwana wangu ashari muno naini. Sikubatwa moya pakati. Asibana. Urene mwagosha ashika. Anotonzi sati sinomfara. Njalo mwana wangu uitao wako sana anoinda Mwari akuropafadzei nezvizhinji naiga ataridza minawo ngaaoneke. Ndoda kuti mukubatsiro musakanangara vakaitika mangesa kugara vakucheza vaiisa nevaniga isiwokukakuitana nemanava kasire vanhu zviite zvakanaka. Amen amen. And excellence ndoyedu nevanoda kutibatsira kudhekoreta zvinokutenga pamachina ngazvidaro ndizvo here. Amen. Saka ndikukupirisa kuti itani zvinhu zvenyu naiga kana munatidzwa ngaatopinda pazvinhu izvozvizvi. Pindai muzvinhu zvenyu vachinzwa tinokudzidzisa kuti zvinoshandwa nazvo sei. Ndinodzidza pakati penyu kune vanhu vane expertise. You're welcome. Naiga in any department where the zvinhu zvasati aimplementa pano ndibatsirei nekuuya kuzozviita. Naiga unongouya unizerezera zvoita zvakanaka. This Saturday yatiri kupinda iyoyi tine praise and worship practice iri intensive yakasimba yachaita inobatsira. Then toita zvakare leadership yatichaita naiga teretifasa saka usataure zvenzara mugara wauya. Leadership ngatiitangei na 10 kusvikira na 2 naiga
kuti ndizopolisha praise and worship time yavanenge vavepo. Ini ndoramba ndiri busy 2 hours ndine praise and worship. Vaipamberi pacho ndienda kuruva prayer. Maprayers edu atataura mafasting and prayers aita asina kutaura time. Ine ndikubvunze kutotanga nguwai. Ndava munhu kana achifasta anenge achingonamata. Kusangana hakunetse. Tiri kusangana kubva pano na 3 kusvikira na 5. Kana takasika kupedza togona kupedza na 7 o'clock. Zvabatika ndityo. Donge takasisa kupedza asikana. Zvikaramba pamwe na 10. Naiga. Kungoreva zvangu kuti prayer tikutira kuti pachanamatwa. Taurari pacho pachanamatwa pano. Pakutonamatwa pano. Ndo announcements atinawo akakosha. Then tikutenda Mwari mumasvikane takabhabhatidza mumasvikane chaimo chaimo. Kune takaenda na sister Mashi. Vakabhabhatidzwa mumasviki. Kane saka vanoti this is our sister. Ameno language dzari kutaura yapo ndakazosika ndati mazvifunga nguvai. God is blessing us. Amen. Saragedza titende Mwari. Yese nemauya nhasi it's not a mistake. Zvinoda kutotiona after service tionei. Tine zvizhinji apa tinoda kutomhanya zvedu kumbonozorora. But tinoda kuti uramba uchinamata. Uri kumba kwenyu, uri kubasa. Uchienda kuma-interviews, uchienda kuchikoro. Jesus is going with you. Amen and amen. Kuna kufara nemasikatano. Ingoti simu.